nyaya yekuti hamusi kuona vana muri kuitambirawo sei? Nyaya yekuti handisi kuona vana haisi kutombondifambira zvakanaka. My children, inini ndine mwana wangu akupinda grade 4 muna January. Ndakapedzisira kumuona achiri kucrash ari mugrade 0. He's 8 years old. Mumwe wacho is 10, the other one is 11. Vese vachiri vana vadiki, vese they are below 18. Saka zvinorwadza ende vana havana chekuita ne whatever zviri kuitika pakati pangu nababa vavo, nekuti inino wacho anonzi muridzi wenyaya handisi kutombozivawo kuti chii chiri kuitika pakati pangu nababa vacho. So it's painful. Chamunofunga kuti chingaitwa nemasangano anorwira kodzero dzemadzimai pamwe nevana ndezvipi? Dai vanga vaine chavaikwanisa kuita, if they existed they would have helped, but they did not. They're just on the sidelines. Vamwe vanenge vachitozvifarirawo because madzimai matambudziko edu ndeyekuti tinoitirana godo, we don't support each other. Saka zvinonetsa. Unenge uine vanhu vanokusapota vanenge varipo. They might not have big names or whatever, but at the end of the Oyo anga ari mudzimai waimbova mutungamiri wemauto eZimbabwe Defense Forces vaConstantino Chiwenga, avo vava mutevedzeri wenyika yeZimbabwe, zvekare vari mutungamiri kana kuti vari Minister of Health munyika yeZimbabwe. VaChiwenga vari kupomerwa mhaka yekunge vachimbunyikidzwa Mary Mubaiwa, vachimushungurudza vachimutadzisa kuona kana kuti asangane nevana vake. Ndicho chikumbiro chaari kupa kumhuri yeZimbabwe kuti dai zvaibvira kana kuti dai zvaigoneka kuti ange achigona kuona vana vake. Mary Chiwenga ari mudare redzimhosva, akatarisana mhosva dzakasiyana siyana, dzimwe dzacho dzinova dzakatopenderwa akanzi iye akanga asina mhaka, asi achiri kutarisa mhaka yaari kupomerwa kuti aida kuuraya mutevedzeri wemutungamiriri wenyika Ndino Chiwenga apo vakanga vari muurwere vari kunyika yeSouth Africa. Ndizvo zviri kuitika mukati menyika yeZimbabwe. Ticharamba tichikupai kuti nyaya idzi dzinenge dzichifamba sei. Zita rangu ndinonzi Ronald Wekuona.